Wana Douglas. Magwenzi Douglas. Madziwa Musoro Simbarashe. Ndiwe. Madziwa Musoro Edward. Nakuya. Ngeno wako. Unino wako. Changamire nyabambire penyu nyaya ndekuti tezvaraunda pfuma yawo yamakawirana. Yanembodza kochitupa nemari dare. Ari kudaro ndi Douglas Magwenzi. Taura kuna Madziwa Simbarashe. Simbarashe na Madziwa Edward. Ndiani baba ni mwana ndeupi? Edward naye. Na Simbarashe. Mkomane mningina na Edward. Mkomane mningina. Alright. Saka imuruda pfuma yani. Kibauna. Kuna Simbarashe. Simbarashe. Madziwa. Ndio uripo. Alright. Edward ati enda undozvimirira nyaya yako. Ingombo chiti. Zvakaitika pana Edward ndezvekuti ndo pavaitokwanisa kubata uyu pana Edward. Saka takati mufamba musvika pana Edward. Edward ndiye achazodaidza mukoma. Saka akanyorwa. It's okay. Zvacheka mwana. Chitaura ari pere mukadzi wako? Mwana wenyu hapo hamuna kuya naye. Bora chitaura ndizo nyaya. Nyaya yangu Mutakaisa Douglas. Mukati noti simudzei izwi. Alright. Vanhu vese wanzo imba yese izare nezwi ravo. Misoro imambo. Nyaya yangu ndeyekuti ndine nyaya nemukwasha wangu uyu. Mukwasha wangu taambe tichiwirirana mumashure zvakanaka-naka. Katombosvika pakundipo mombe 2 tichiwirirana zvakanaka-naka. Kuzobva ipapo kuchiti mukwasha chindoonawo zvepakasara paya. Mukwasha anoti ndiri kuuya baba musi wakati. Wandipa zuva. Zuva riya harisviki. Zikare pamwe tichasangana futi. Tobvunzana, paipai ndakazokundikana, ndikazodai. Saka hai zvinezvi musi wakati ndiri kuuya. Zvakanaka. Dzetiriya harisviki futi. Achingodaro, chingozvichengeta. Right. Zvinezvi ndofunga kuti muna pandakapedzera kutaura naye makamuri munofunga ari March. Auya kunhamu yemuroora wake kumusha uko. Ndokumusha kwatiri tese. Takaviga muroora wake zvakanaka. Ndakuchionekawo. Mukwasha. Kuzvinyaradzawo ndakudini? Takumboenda. Zvakanaka ibaba maita zvakanaka chaizvo. Zvino baba iwa maita magona. Inini manje zvandiri kuita ndezvekuti ndobva toburitsa list. Pepa rangu iri ndiyo list yeroora rangu kwenyu iri. Ndatouya naro. Zvandida kuita ndezvekuti mangwana ndiri kubva panapa ndichatsvaga vakomana vandinonosiya kwachenda mbuya kwakaenda mombe dzangu. Vonotinha mombe dzangu. Inini ndinozokufonerai mangwana manheru ndichikuudzai kuti ndiri kuuya riini nemombe. Kana ndakutaurirawo ndachikumbirawo kuti sezvo samukuru wake ari kudhuze neni, ndachikumbirawo kuti imi mugondiudzirawo samukuru uyu kuti azouye tisangane kupi kumba kwenyu. Zvakanaka mwanangu, hapana chakamboshata. Ndongoona ndiwe zvaunenge wadini, zvaunenge waita. Pana ini ndiri kuhangu kumba, ndakuenda kumba. Kanzi zvakanaka baba. Aiwa ndozvo saka ndakatoya nepepa iri. Ndakatoya kuti ndisakura ndisazonetseke nemi nepepa rangu ndinaro iri. Kuburisa kunditaridza pepa. Zvakanaka. Zvakanaka. Ndadzokerawo kumba. Ndagara. Mangwana aya hakuna shoko. Kusvika nanhasi. Saka ini ndakabva ndaona kuti nguva yandabva nemukwambo kumashure kuti chingoporomiswa zvisingaiti.
anenge akuda kutamba neni chiramo. Zvineni chiramo handichigoni. Ndoendawo pana mambo. Mambo andionewo kuti ndizvo here zvatingaitikowo izvi. Saka ndauyawo pano. Asi wachiri wese nemwana wenyu? Ndoti vari vese. Hamutozivi kuti ndoti handinozivi. Asi hamuvhakachira natizva? Ndinovhakacha. Asi iye manje akashoma kumuonapo. Pamba ipapo zuva randapedzera kuonana naye uyu, takarara ndofunga mazuva mairi nevadzimai vangu tichirara potenda mumafloors. Handina kumuona. Akazosvika mangwana acho makuseni. Achisvika achipinda pagedhi apo, mudzimai wake akati baba, nhasi mvura inonaya. Ndikati ndawa, ndikanzi mukosha wanyari kupinda pagedhi apo. Ndikati abva apindawo zvechokwadi. Takakwazisana. Vadzimai vangu varipo, tiripo tese taomberana. Otobvunzwa wana mbuya kura wana mai vangu ini zvakanaka vese kumusha zvakanaka paya. Tapedza. Ndikati mukwasha tichambogeza. Wawana taisirwa mvura yekugeza. Toda kuenda kupi? Toda kuenda mutaundi. Sezvo tiri kumafloors tomotsvaka zvekutenga. Toda kumboendawo kutaundi. Ndobva tabuda zvedu navadzimai vangu kunogeza. Ndichidzoka kunogeza. Tichipinda mumba takaona mumba hamusina munhu. Atoenda mukwambo. Aende pizve mukwambo uye zvazi muchingobuda kuenda kunogeza yachibuda achidiwo achienda. Ndokupedzisira kuonana nhasi pano. Iyo mukwambo iri kutaurwa. Zvamuruda hamuna kuzopedza kutaura kuti muruda chii makawirirana list yacho muna here chitaura zvasara kuti abva angopindura zvakazara. Zvasara ndezvekuti pane mombe 7 dzasara. Kuti mombe yamai ichita 8 neyechimanda haana kubvisa kuita 9. One yamai ne1 chimanda. Ndizvo chete zvasara ndi. Izvo hanzi uchipindura rizere kuti koinda uri kunjenga semuramba. Pamusoro wedare. Pamusoro wemambo. Zvakaitika ndezvekuti gore rapera tichibva kundoradza ambuya vatezva vangu. Baba wakakumbira kuti itoona tezvera vangu vati kuda kundogadzirwa tombstone kumba kwaambuya vangu, ambuya vangu vakashayika. Saka vachibva vanzi mombe zvakasara zviya mutitsvagirewo. Patabva tese ikoko wakati mukwambo ndipowo mombe imwe chete ndikwanisidze zvirudiwa kwana baba. Patabva tese tichizvika taparadzana wazodzokera kumusha. Tawirirana kuti ndichazodzika kundowaradza mombe. Uzi nhamu yakaitikira kuno kuHarare. Yakaitika kuHarare sorry. Saka handina kuzodzika. Kusvika tazosangana kunhamu kwangu vachiti takasangana kunhamu Machi. Ende zveshuwa Machi ndakadzika ndichida kuti sezvo taenda kunhamu ikoko kototakura bepa rangu. Ndikati ndikanda kuti nditore mombe dziya kuti ndikati mombe tichibva taita sese tichinyora pasi. Saka ndaenda kwachenda mbuya kwakaenda mombe dzangu andiri kutaura kwacho ikoko. Ndakasvikoshaya munhu anogara nadzo asipo. Zvinhu ndezvipaukama ungoti wakadzitora kubva kumba taingodzifudza dziri pamwe chete koudzura kubva kumba hapana kutaurirana hapana kudii kotondorimisa kuminda munyowani hapana kuti kwachena mbuya kuya. Tasvika kutamutsvaka nepamba pacho asati paziva taishandisa foni pari pakazosvika kuti tasvika kuona foni iya haichaita. Tazotopfuura takuenda takumacheki foni iya kutanga uchiti foni yatadii kusvika. Saka ndo zvakangoitika pandasvika pakuti inini handina kuzodzosa shoko kuna baba kuti vanhu vaenda vatsvaga ndawadi ndawashaya. Nanhasi padziri
handisati ndatosvika kuziva kuti pamwe pacho apa. Dziri mombe dzako here kana dzangu chaidzo dzekutozitenga. uchitaura kuti hauzivi pane mombe dzako Mozoza zvakaita taichengeta mombe idzi pamwe chete mudanga rimwe chete namukoma wangu. Wana wamukoma wangu ndo wakatsvaga minda yawo minyowani yakawana. Saka mombe taingobhadhira mujana mumwe chete dziri mudanga rimwe chete dziri kumusha uko. uri serious here nekuti toziva kuti mwoyo wemunhu ndo pane pfuma yake. ingani ngombe dzako? Mombe i3. Pane pfuma ndo pane mwoyo wemunhu. Mwoyo wemunhu uri pane pfuma yake. Then iwe unotaura kuti pane pfuma yako hauzivi. Ya zvakaita ndezvekuti zvinotirwadza, asi pamwe pacho tinogutsikana kuti taingochengeta pamwe chete. Nhasi dziri kuhadzi dzakachengeteka, asi ndoda kuti ndidziteere ndidzishandise zvatoda kudzishandisa. Ndo pane asi kuri kumusha kwedu. Saka dziriko mombe nhatu idzodzo? Dziriko kumusha kwedu, kune dzimwe dziriko dzekuti pandakataura nababa ndaigona kufunga kuti dai ndakazonge ndanyatsogutsika ndashaya ndaifanira kutora kune dziri kumba kumusha kudhuze nekuna baba chaiko dziriko dzimwe. Kune ngani? Kune dzimwe 3. Saka iwo mombe dzamakawirirana kuti ndidzo here dzirikutaurwa 9 kana kuti ingani? Ya bepa rangu rine 9 - 2 to make 7. Wataura kwakabvisa mombe 2 to make 7. Alright. Saka 7 3 dziriko kumusha izvozvo. Ya 3 dziriko. Zvadzakaita ndezvekuti dzekutenga nekushanda isusu nemufana wangu i3. Dzimwe idzi ndedzekungosiwa nevabereki. Vabereki vakatofa? Saka ndimawaridzo wadzo? Tisito waridza. ingani dzovabereki idzodzo? Dzovabereki i3 dzedu isusiwo i3. Saka dzako iwe ingani kuti dzedu dzako iwe? Dzangu inini i2. Dzandakashanda kune 3 kwautaura kuti ndekupi? Dzandakashanda inini dziri ipapo Chenambuya. pachenambuya pandikutaura. Papi. Vanongoti just after panoperera tara chidai kudzika pachenambuya ndipo wakaona misha inyowana wakomana ipo. Saka mabharana okubatsira kuti dzione kuita 5 Makade dzinenge dza 5 2 + 3 kuita 5. Zvadzakaita ndezvekuti dzewabereki dzine inini nemunin'ini tiri 2. Dzangu dzandakashanda ini dziri 2 dzega. Dzandakashanda ndega ini dziri 2 chete dzangu ini. Saka dzako ingani? Tinoho kusanganisira nenhatu dzekwachenambuya dzodzata 5. Alright, ndazvinzwa hangu. Ndiri kuti inini dzakasiyana wabereki tine mufana tiri pamwe chete i3. Right. Vandazoshandawo ndega ndikatenga dzangu 2. Imwe yechi3 iri pachenambuya ndiye mufana wangu. Atongori magwaimana wakatora kundorimisa chete dziri pachenambuya. Idzi dzedu dzekupiwa wana wabereki dziriko kumusha. Ndokune dzinobereka dzega dzega. Idzi magwaimana ndo akati wakauya apa. Kuti dzako chaidzo ingani? Dzangu chaidzo i2. Dziri uko? Ndo dziri uko. Asi kana ndine zvekuti tindida kupa baba kune dziri kumusha tinokwanisa kuti ndinotaurira nemunin'ina wangu hapana chinoramba. Wozi kudhuze nekudhuze pane kuti nokwedzi dzinobva apa kana tadzifambira hedu. Idzo dzitori kumusha pamba kudhuze nekudhuze. Ngobva next village kuenda kune imwe. Saka nhatu dzacho idzodzo unondobvisa rei? Dziri kumusha uko. Chikumbiro changu chiri chekuti kune dziri kumusha dzacho tichiri kuendesa vana kuchikoro ndaikumbira kuti ndikawapawo mombe 1 ndokumbirawo kunzwawo kuti ndikakwanisa kushingirira kushanda zvakare panguva yakadii ndikapiwa zvezuva rekuti ndoendesa imwe tichidaro. Wondowapa 1 handiti pa7 panombasara 6. Right. Toti gore rinouya pamunokohwa unovapa mombe 3
rinozotera racho raunondokuhwa zvakare wapa mombe 3 bozi unenge uine gore rese kuti useenzere mombe 3. Pamusoro yechikumbiro tarisiro yekunge kutobvisa dzakawanda unenge uinayo munhu, asi mukuzoshanda mukushava-shava kwatinoita kuti ndosvike pamakore andasvika inanisa ndapedza kuwarorera handaitombotarisira izvozvo. Saka ndikati rinoteera iri ndoti 3 rimwe rainozoti 3 zvinogona kuzoikomuka nditiwo chichemo changu chaizvekutiwo panopera mwaka wega sekuti tikanyora date kuti musi wa1 September musi wa1 next September next year, nekuti kumba kwacho kune vana vari kudzidza vari kuenda kuchikoro nemhuri yese yatiri kudai kuchengetana. Saka tichikumbira kuti zvingaite here kuti gore rega rega kana zvandirerukirawo ndinototaurawo ndakwanisa kuita dziri 2 zvinoita here nditi gore rega rega mombe imwe chete mupe gore rega rega nekuti ane mhuri yaarira kuchengeta roora gore rega rega but iyo ndo yachandoona kuti kuita here kutanga iyo yaunobva yekutanga yauri kungobva usakandodzidzisa toya totura dzese dzacho mombe dzaurinadzo ikoko yekutanga iyi ndochaona kuti itokupa gore rega rega muna kupera kwaAugust gore rega rega unenge uchiendesa mombe 1 asi chekutanga izvozvi zvimuchibva weekend inoyi woendesa mombe 1. ndiripanzwa ndaikumbira kuti tikazvita musi wa1 nekuti weekend inoyi tikadzokera kuHarare kwacho kune function kuti vana mai vacho vari kumba ikoko wane mastudent anodzidzisa kubika makeke, saka wane mutambo wa weekend mangwana. Saka musi wa1 vanatezvara hakusi kure vanounza mombe 1 yewo then mari yamakasendisa yekumunza kudare imari muchiwa panapa ndakabvisa mari nokuta $90 mashure me$90 nhasi nsubvisa $10 $100 musi wandauya ipo pandakauya kuzoripota pacho ndakashandisa mari inota $13. aiwa ndizvo zvokwasha munototeera kuti mufambe toti $100 iyo musi wa1 wogadzira $100 nemombe 1 yaunobate zvara wako mombe iyoyo. Then kana asina kubvisa musi wa1 mouya isusu tototora mombe dzacho dzese dziripo nekuti anenge atadza kuimbika tinozomuimbisa sei. Asi gore rega rega for the next 6 years nekuti i7 mombe dzenyu dzasara 1 yakabvisa kosara 6 for the next 6 years anenge achibvisa 1 pagore nekuti ane mhuri hatizodi kuti azomwana watadze kurarama 1 every August anenge achibvisa mombe yenyu 1 by August for the next 6 years. Okay. Ndaida kumbo daira wangu ipapapo mukati pane pandaida kuti ndinyatso ire zvakanaka ndezvekuti iye handisi kuziva kuti pepa rake ari kuti haana pepa rake raainaro anditi aiwa tamabvumirana vanhu kuti mombe 9 iye akati ndinowira asi ndakabvisa mombe haana kuramba ndapanzwa aiwa ndapanzwa ndakabata mari ndakataura uyu kana aizvina kumubvunza kuti baba akanga vati mari ndakamutaurira aiwa tapedza kutonga tikarambe taakudzokorora nyaya tatopedza tikamupa iyo handiti kuti munondopuhwa musi wa1 chapataida kunditaura hangu ndepekutika ndinovaziva vakwasha aiwa ndati dare saka mayanova kudare kana asina kubhadhara musi wa1 sekutaura kwaaita munouya dare roenda kundotora zvinhu kubva kwake nedzimwe dzevabereki idzodzo dare rinotakura handiti ndiri kuzinzwa kuti dai zvichanga zvichiita saizvozvo zvinenge zvisina kushata asi chinozoita chekuti ndinomuziva hangu chaizvo kuti kutaura uko ngaiwa magwenzi nimauya kudare nekumuziva kwenyu kuti anonetsa chisiyaira idare
imi muyai muripote chete kuti mombe yangu handitati muri kupuwa musi wa1 musi wa1 wasvika vanouya kutora kumba kudhuze iko kandi anounza kumba anokuziva ndozvikaonaka kumba anokuziva sa mukuru wake ariko kumba. Aiwa kazhinji mombe dzeroora munoenda kundotora kana vakomana vekutuma munotuma wakomana vanondotorera papi pamusha penyu pamba pedu chaipo munotuma wakomana musi wa1 pamba penyu woenda wakadzoka wasina imimi hamutauri naye kana kurwisana naye moya kudare kuti zvamakataura muchaizvionai munhu wenyu uyo anonyepa haana kudii kuzviita chete matopedza saka mona mati pane patisanyasabata zvakanaka sorry imi murozoya musi wa2 musi wa2 alright ndapanzwa ipapo tobva ipapo tozoenda pastage ipi gore rega rega anenge aibvisa mombe 1 alright musi wa1 apa arundokupai mombe ne$100 musi wa1 $100 kuiya ndashandisawo kufamba kwandaita yemakosi yenyu kumuunza kudaro makosti angu andaita tiri kuti pandakauya musi wacho ndakasenzesa marota mambo wataura kuti ikodzero yenyu satezvara kufambira pfuma yanyu yenyu mangopiwawo makosti emasamoni kumudaidza zvimwe zvese izvi munemo munofanira kubvisawo mari kufambira pfuma yenyu yezvomombe muri kupiwa ndazofambira kwacho unopawo hombe kana inobereka ndazofambira kwacho kwaita rwendo so ngatichisimuke rutende aiwa kuti tazvinzwa yedu tinotenda kuti tichizodarika ipapo munhu anichisvika.